Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu wani chivhitivhiti muri yeZimbabwe paKuliant patinokupai dzese dzinenge dzichiitika. Regedzai ndingogara ndangorova kanyaya iri kuitika kuno kuSouth Africa, nyaya yemukomana Bellarmine Chatunga Mugabe and his co-accused Tobias Mugabe Matonodze appeared in court this morning for a bail application. The court postponed the matter to Thursday. The delay will allow the defense team time to review outstanding documents expected from the state. As pfuta yaseta wanika zvayo pfuta yaseta yabuda saka komana nyaya yacho ruramba chingo but is skillful. Handisi kuziva kuti zvichazonyatsoperera papi nyaya dzacho, because ndozoti kune dzimwe zvinyaya dzekuti vanhu ndakaona mama kutopinda nemwoyo panyaya iyoyi takukudzai kuti ndingadai so ende vari kuti hafa akabuda imomo zvekumbanya, because pari kunzi nyaya iyoyo haifanira kungozongodropwa zvechop inofanira kunyatsomekwa sure, because disadvantage ine mwanakomana uyu wava Mugabe ndeyekuti akapinda munyika zvisina mapepa mukati.